Video rino ndera Wicknell nemudzimai wavo madzimai Lulu. Wicknell ndaonawo video renyu muchiti pari kudiwa content creator anofamba namadzimai Lulu achitora mavideos nemapictures. Because imi hamuzozvikwanisi zvekutora kunzi 2 minutes nditorewo mavideos nditorewo mapictures. Wicknell ndokumbiriwa hangu basa iroro. Please, I'm begging you, Wicknell, ndipewo basa iroro. Salary pa 5,000 paipa musandipenyi 5,000 munondipa chero 2,000 ndentori okay because ndongoda kuti mwana wangu adye nekubhadhara mabills nekubuildawo ka future kangu 2,000 inotokwana pamwedzi. Wicknell amuchandipiri 5,000 mapictures ndinogona zvese zvekuisa mafilters. Madzimai Lulu futi basa rinenge tori shoma because vagara vatsvuku vagara vakanaka saka mafilters haisitombori dhiri ndinongotora mapictures. Wicknell handina kudzidza handigoni kukanda CV racho ine maybe way yamuri kuda but kana zviri nyaya dzekungotora madzimai chete ndine dzungu hangu Wicknell but mukandipa basa iroro ndodzikama kuti hlo kudzikama kunyarara kuti zii. Wicknell ndipewo basa rekutora mukadzi wenyu mapictures nemavideos kumavacations pamaoccasions ari necessary kutokumbirawo Wicknell yamuraiwo ghetto youth. Ndiri ghetto youth here kana ndiri kumusha youth. What you need is to find ndinofanira kutsvaga kamunhu kekufamba nako kanenge kachikutora mavideo nemapicture nechichichi content creator tokaisa pasalary kana 5,000 US pamwedzi because zvekunzi 2 minutes take me a picture 2 minutes ina handisi cameraman shama kana iriyo romance yavarombo yekunzi nditore picture murume obva asvetuka aiwa kunoki mina kudai hana kubuda no strike aiwa ndabo I'm willing to part with 5,000 US dollars yekungoti iwe utsvage munhu anenge achikutora mapicture ndakazorora ukaona kare kamusikana kakaenda kuchikoro kuphotography that would be preferable. I'm sending this message to Misty and Miss Chivayo. Ndawana video vachitwa kutsvaga kamunhu. I think hakuna kamwe kamunhu kanodarika inini. Kamunhu kanokwanisa kushuta mavideos, mapictures, content creator. I think kanopa neopportunity ndini kamunhu kacho. Ndauya ne2 cents dzangu mulife mako. Namatirai kusava nemweya weloneliness. Kuva alone, mweya wekuva alone uya. Mweya weloneliness unoita kuti udzokere muzvinhu zvawakabudiswa naMwari. Mweya weloneliness unoita kuti urambe uri attached to baby daddy vekushaya ivavo. Ex-boyfriend yekushaya iyoyo. Ex-girlfriend yekushaya, baby mama yekushaya ndawavo. Udi kuva alone. Kune vamwe vanhu vasingato vekutongoti mweya weloneliness nemweya wedistraction zvakafanana. Unoramba uri panzvimbo 1 unoramba uchidzokera kumashure instead yekuti uende mberi. Mwari vakatokubudisa muzvinhu mumunhu iyeye but ndava iwe haudi kuva alone. Unoramba uchidzokera kumunhu iyeye, munhu aikurova, munhu aikuhurira, munhu aikuita se unoramba uchidzokera because une mweya weloneliness uri bored. Kune vamwe vanhu futi vekuti kana vakava bored or vakava lonely munozoti kune vamwe vanhu vanotya kuva single so every day chikiti chiye chingori pabasa ichi no yechirume inenge chingorararara nevanhu ndava iwo haudi kuva single. It's okay sometimes to be alone. It's okay sometimes to be single. Unosvika epiko uchita move on every 3 months. Every 3 months another boyfriend, another girlfriend, another boyfriend. Take a chill pill, zororai. Chimbo zvipei mukana wekuzorora. Wofema waita move on. Because the moment yaunogara iwewe uri uchingofila kuda move on, you are becoming so dangerous to yourself. The moment yaunoramba uri loneliness uchidangodzokera kwawakabva, uchabva ikoko wazopiwa zvirwere, uchazobva ikoko kwazoitirwa zvakakurisa. Mwari vakatokubvisa musituation iyoyo nechinangwa. Sometimes tinofanira kunzwisisa kuti kumwe kwatakabviswa naMwari takatokubviswa nechinangwa. Mwari havapengi vakatibvisa muvanhu vataida ivavo. Mwari vaiziva zvavaiita. But iwe ndava nekuda kwekuti une mweya weloneliness unoda uramba uchidzokera mumatambudziko. Don't do that to yourself. Allow yourself to be alone. Allow yourself to be single. Allow yourself to digest everything and move on. I love you all. Be blessed. Being driven
by the President of the Republic. Eh? Your Excellency. Being driven by the President of the Republic. No. God is the greatest. God is the greatest.